Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguda kukutendai netsigiro yese muri kutipa tukona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Mirizhonga mudzimba dziri kuwanda muno muZimbabwe. Sekuziva kwenyu mukaona Zim News yabuda muziva kuti matambudziko anenge awira mhuri. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yenyanga kunonzi kuNyateta. Uko kune mhuri yatidaidza ikati aiwa imbouyayo munzwe dambudziko rakawira pamusha pedu. Pane murume nemudzimai wake vaigara pamusha pano patiri pano pamuri kuona pakaungana vanhu. Chatonyanyoda kutaura ndechekuti mhuri iyi iri kunzi yaigara ichinetsana zuva nezuva kuzosvika murume marimwe zuro asvika pakurova mudzimai wake kusvika mudzimai afa. Zvazoita kuti murume uyu atakurwe nemapurisa. Rega titaure nemhuri tichinzwa kuti dambudziko rekunetsana kwevaviri ava vakatanga kunetsana vachangotorana here kana kuti pane mamwe matambudziko azoita kuti murume asvike pakurayana nemudzimai wake. Mama makadi ndiripo zvangu makadiwo. Mama muchinetsanangurira kuno kutiri kunyanga kunonzi kupi? Kunonzi kuNyatata kuChiobvu village. Mama ndakanzwa kufamba kwaita nyaya ndikati aiwa isusu donzvo redu kusvika panzvimbo tonzwisa kuti nyaya yakafamba sei. SeZim News toda kuti nematambudziko kumhuri. Chandikunyanyura ndechekuti munditsanangurire mafambiro kana kuti maziviro amunoita pamusoro penyaya iyi. Zvakanaka. Panyaya iyi chandiri kuziva ndechekuti zvakaitika izvi muri mwezuro zuro changa chiri chitatu chipiri manheru takatorara ndakazonzwa ndakuuya kuzomutswa kuti kumberi uko kumukomana wako zvinhu hazvina kumira zvakanaka ba, uyai mundoone kuti chii. Ndokubva ndauya ndine gumbo rinondirwadzawo zvangu, ndakazongotsvaka kamutondoro kwakuuya. Ndopatakasvika chiona mukomana akavhara dhoo ari mumba. Ndokubva ndamuti vhura dhoo, chii chaitika? Zvikanzi ndiri kumbomupfekedza. Ndobva ndagara kachinguva ndanga ndine munin'ina wake akamira wapo. Ndokubva azovhura dhoo, kwakupinda mumba kuona murora akatongorara pafloor akatirapata. Zvaita sei Fari? Chii chaitika? Waita seiko mukadzi? Zvikanzi ndamurova. Nyaya dzese ndataurira mukomana uyu dzaanga ari kuita pano. Azobvuma nyaya dzese achibva anditsanangurira izvaanga ari kuita nemukomana uyu anga ari kudana naye, wachiuya wachirara mumba mangu ndisipo ndiri kubasa, wachiita zvese. Abva azonditaura kuti kuuya kwakaita mwana wake musikana anga akauyawo manje manje. Akabva ataura kuti kuuya kwakaita musikana uyu tanga taakurara kunze uku, pamwe tienda kudanga renguruve, kuseri kwedanga renguruve. Saka ndo zvandirwadzisa zvaita kuti ndizomurove. Ndikati uchibva wamurova kusvika pekuuraya here? Kumurova kusvika pekuuraya here? Wakamubata here? Akati kwete handina kumubata, asi umbowo ndinawo because azotaura zvese abvuma ega. Ndokubata murora uya ndofugura ndichibata hana chest yese kuti ndizwe kuti munhu ari kufema here zvakangotirapata. Handina kunzwa paine feeling yekuti hana ichiri kudini. Iye achibva kuti afenda, kufenda achamuka. Tikati kufenda, zvikanzi ndambomudira nemvura panze apo nemugomo wemvura apa anga asina kupfeka apa arohwa. Ndikati saka uchidira munhu zvikanzi chando kufenda achamuka. Kubva ndamufukidza nemabhlanketi. Ndamufukidza kudaro ndipo ndakazoona ndikati chando chanyanyisa ichi, ngatisimudze kubva tise rimwe pasi pafloor apa pari kutonhora nemvura dzawamudira. Zvikanzi akubva ngatitomukidze pamubhedha. Kwakuchibatirana, kwakusimudza, kwakumukwidza pamubhedha ndokumuradzika. Ndokubva ndati paida ngatifutse mwoto tidzise mvura timbotowe pamwe chando chanyanya. Kwabva taputsa mwoto panzapo, vatabhoilisa mvura kwakupinda nayo yaita, kwakumutova. Taitotova tese, iye achitowawo ini ndichitowawo nekupukuta madhasta anga akarara kunzoko. Kwakupedza ndobva ndafukidza.
zvikanzi kufenda achadi achamuka. Handina mborowa zvekuti zvingauraya munhu ba. Tikati wamurowa pai, zvikanzi ndanga ndichimurowa kutangira muno kumagaroko nemakumbo aya kusvika ndozvanda ndichirowa. Tikati zvasvika pakadai, zvikanzi pamwe chando chazonyanya kumutonhora ndochazodini chazonyanya kudaro takadzirwa tikafukidza pamwe zvichachinja. Tichipota ndichifugura tingonzwa kakudziya kaita kari kungoita asi pahana pahapa pasina kutaridza kuti hana iri kurowa ba, kuti munhu ari kufema ba. Ndokubva ndafukidza chingonyatsoputirudza zvikanzi musambotanga henyu kudini. Ndikati saka kokufonera mapurisa. Zvikanzi tichafona. Achamuka kufenda. Tagara nemukomana wemunin'ina wake tagara tirimo. Akada kuti ambobude kunze munin'ina wacho achiteerwa kuti aone zviri kuda kuitika. Achidzoka akutongotaura kuti inini ndaane pfungwa tu kuti ndikatoona zvarambitisa kuti munhu atamuka, inini ndaakutofunga kunozviurayawo kana kutorowa pasi. Zvikanzi nemunin'ina wacho kurowa pasi kwendipi hakuna kwamunoenda bamukoma. Munotomirira nyaya yenyu ichipera, wamuda kusira zvese ndiani. Zvikanzi stiru kana zvikadai handindi kuenda kunoiswa mujeri. Ndakutoenda kunoiswa mukati. Uye akati kana mukaiswa mukati hakuzi kufa ba. Munenge mutori mumba makachengeteka. Dhani wadini wafa. Zvikanzi zvinobatsirei. Zvikanzi tikati hapana zvazvinobatsira basi ndewazviita. Saka uchatomira kuti dini kwaubva tagara tichingovaraidzana varadza tizoona akungu apadaidza mwana wake musikana angari panapa. Bhanzi iwewe mushaona ndikutokutaura kuti ndewenyu, inini kwakutoendako. Kana masara munogara pano pamusha penyu. Baba munini aripo kana ane zvakubatsiraiwo nazvo, gogo ariko munochengeta, pfuma yenyu munochengeta. Musatengese mafoni aya unoshandisa kana uda kutengesa imwe ndeyako. Mwana achingodera kuti hoidhidhi. Abva azobuda mwana uya. Tasara tangogara arongorongedza tunhu twake achisoepota achaenda kutonotesta kuti zviri kuchinja here. Tazogara kusvika kuona kuti time yaenda. Iye akabva ati hanzi pa 3 o'clock panobuda nyenyedzi ye 3 o'clock panofanira kuratidza chenji kuti munhu anofanira kunge amuka kufenda. Izvozvo kwakutaura idzo 3 dzasochaya kudhara kuti akazoona kuti 3 hapachina akutanga kurongedza akutora tunhu twake tumwe tunenge tumapasipoti here achisesa mahomwe. Ndopatakazoti regai tidaidze vamwe kwakufonerawo tete Michael aibva ati asisi wanga wakutokwira taakutodzika taakutosvika. Vandafonera wanin'ina wake wekumusoroku wadzimai vacho achibva vadaira kuti baba vacho ane hapana ari kwashiri. Ndikati huyai kuno imimi munadaidzawo tete Makombe apa. Wabva wazouya dzadzato kumapasti 4 izvozvo. Ndopaakabuda mumba umu. Isu tatoona kuti hapasisina chiripo. Ndokubva abuda. Tete uya anga asvika naDiana. Manje uya anga ari kungowacha munin'ina uyu paangoteerawo akabuda achienda nekanzira kake kuenda kumasowe kwaanonamatirawo. Ndobva tazofona zvikanzi tamuona ari pamasowe. Time ndipo takazonzwa akufona kuti hazvina kumira musha uda kuti ndibaye nebanga. Waibva wabuda bva wamhanya wanaDiana namainini maitawana. Ndobva wateera. Ndopa wakasvika watokikirisana zvazvo taunzi anga akuda kuti akutotemawo nedemo banga ratombomuposa. Dzese dzidzadzami dzekuti aone kutiza kuenda. Wabva wamubata kubva wadzoka naye. Apa kunze kwachena watofonera mapurisa. Kusati kwayanza kuedza akatombofonera mapurisa acho iye tiri mumba. Anozwana nawo mapurisa. Mapurisa ndobva adaira zvikanzi tiri kwachikonyi kwakune wanga watema nawo nedemoko. Zvikanzi horaiti pamwe muchafura nekunoku. Ndiye ataura mapurisa. Zvikanzi horaiti muri papi kwemimi. Zvikanzi mukasvika paSt. Mukangoti dzike munotosvika. Zvikanzi horaiti tinenge tibatana. Hana zvaakati atsanangura ba. Bva andonyaradzana. Saka pazondouya vanhu wakundopera kuungana mapurisa watopera kufonerawo vanhu wandoungana kwakutochiona kuti iyi yatoo nhamo yaitika iyi. Ndo pakazonzi mapurisa avati tiri kuuya. Kwakuchitozoungana kwaita vanhu kusvikira wandopera kuuyawo vari kuuyawo kuzoona kuti chii chaitika.
vanhu vandoungana. Pakazosvikawo umwe ihama yemuroora iye yakashaika, mwana wehanzvadzi yambuya wake anga aripo ipapo. Vakatosvika uchipinda mumba imomo maanga ari akutanga uchema arimo mumba imomo, wachibva wandotsanangurira nawo vari kutsanangurirwa zvavakaita zvacho usiku kuti zvakafamba sei, ndokubva wazobuda. Saka inini ndobva ndazotega ndiende kumba, vanhu vasogara panapa hapana kana chikafu. Murungu zvisoti gore ino igore nzara, hakuna akakohwa zvekuti inini tumagwere twandandikudya ngetwe last year twatoperawo. Kwakubva ndaenda kumba kwakutonoti musikana uyai nemagwere munotsvage muriwo, kwakuisa sagi mubhara kwakuuya nemagwere, kwakuita vanhu vaurutse waende kuchigayo. Kusvikira ndobva ndakazodzoka ndichosvika akusungwa panze apo, ari kungoti kuti mundisungira chii, inini handina kumboramba mhosva ende handina kumbotiza, mamboona ndamhanya here ndikutomira mapurisa, ndisiyei. Pachasvika mapurisa ari kungonesana ari kusungwa panze apo, kusvikira akazondosungwa wazondopiwawo kasadza kuti izvi zviri kunzi pamwe mapurisa akasvika anoenda asina chaadya, hakuna tukasika kuoneka, chete ndokubva wanitira kusadza kumba munya kwakumupa chibhake. Kusvikira mapurisa akazouya kwakuchitorwa mastatement ese, wachinyora wachitaurirana vari panze apa tese, kubva tazongotorwa mastatements tichibvunzwawo kuti zvakaitika nguva makasvikawo nguva makaonawo sei. Saka dambudziko riripo, vana twapasiwa vana, kamwe kagrade 1 kamwe ka3 years, hawana kana pekutangira. Ininiwo zvandiri pano nditoriwo shirikazi ende ndinotorwarawo ndine diabetes, ndinotoraramawo nekuti zvitsvagirawo mapirisi ekuti ndirarame. Saka vana ivava hawana muchengeti, vachada mari yechikoro. Handizivi kuti tinozvikunda here, ndiyo nyaya iripo. Kusvikira wakabva angotakura achitona naiye achibva angoendawo. Saka hatisati taziva kuti zvichafamba sei. Takatarisa kugara kwaiita mwana nemuroora, vaigara sei vachibva kutorana? Vaigara ari ngori madziwo ekungorowana, waitonetsana zvekuti kana wekumba kwacho wakatombozouya arohwa abva aenda kumba, wakazouya naye wakasvika ari panapa, wakada kuti waedze kubvunzana, nemukwasha wavo, vakamutadza, aitopindura izvaanoda dzoto chairo, kusvikira wakazongosimukawo wachibva wangoenda zvikanzi endai nemwana wenyu, endai naye, hapana zvanotibatsira kana chinyi. Zvakawanda zvakataurika zvekuti vabereki vacho vakatozidzama nebva wangosimuka wachibva waenda. Waitonetsana. Asi pari zvinezvi tanga takutombona kunge zvanga zvaanani, fanika vanhu vakutombogarisanawo zviri nani, kwakuzoshama nekutonzwa kuti munhu auraya mukadziso. Vachitorana tozoti rudo runenge ruchiripo, chaita kuti vanyanyonetsana chii? Nekuti azonzoti nyaya yekuti ndikufungidzira kuti mukadzi wangu ane chipfambi chaari kuita, inyaya yazobuda izvezvi. Vachitanga kutorana, chavaiti chiri kunetsa mba mavo chii? Wachitanga kutorana waindogara zvakanaka, asi nekuzondofamba kwenguva taizongonzwa tumanoizi itoto twekurwa. Ukada kuti ubvunze kuti chinyi chiri kunetsa, muri kurwirei, anongoti kwanzi haanzwisisi, haana zvaanobatsira, haaiti basa, utsvina chichi. Tikati zvazotanga nhasi here zvauri kutaura izvi? Saka kuti tinyatsozive chaizvo kuti chainyanyonetsa chacho chii, nekuti iye mukomana iyeyu kanyaya kekuda vakadzi wanga uri mutambo chaiwo. Saka pamwe maybe mukadzi zvazomurwadzawo achisvika pekuti abvunzi kwakurohwa. Ndodzo nyaya dzimwe dzainyanya kunetsa mudze wakadzi. Ndanzwa zvakare mama muchitaura kuti akazofamba nekanzira kaanoenda, zvichida akanga ari mukuru wechechi here, vakanga vari madzibaba here, kana kuti kuchechi kwamunoenda semhuri? Anga atori madzibaba, asi mabudiro akaita yanga itori plani yekuda kutotiza kuenda. Kwaida kundoti vanhu vangonyepa kuti ari kuenda kupi, iye kwaakada kutomhanya. Tozoti kana mwana ari madzibaba, zvichida imimi vabereki ndiyo chechi yamunenge makakura muchipinda, kuchechi hakuna here kumboita tsanangudzo dzakadai, kana kuti ivo madzibaba havana kumbotaurawo here nezvazvo kuti pamberi apo ndaona zvakadai zvichazoitika? Hapana, hatina kumbodzinzwa. Ndazonzwa zvakare muchitaura imimi kuti mapurisa paakauya vakasvika vakangotora mutumbi vakaenda nawo,
postmortem ichaitwa here zvakamira sei panhau yekuti vazive kuti chakauraya munhu kurohwa here kana kuti pane zvimwe zvakaitika? Hawana kutaura nyaya yepostmortem because akanyatsa kutsanangura, watsanangurira zvaakaita zvese, nemuti wacho wakamurovesa wakatora wakaenda nawo. Hawana kutaura nyaya yepostmortem ba because ndofunga sekunyatsa kwese kwaangaita zvaakaita zvacho kuti kusvika kuti munhu azofe. Saka pari zvinhu takangomira kuti tichanzwa kuti zvakamira sei. Makatarisawo muti wacho munhu achitaura kuti aiwa ndamurova kubva muchiuno kusvika mumakumbo. Pangava here nekuti aiwa chokwadi zviro kwazvo kurohwa kwakaita muchiuno ndokwakamuraya? Makatarisawo imimi saamai neshamu yaitaurwa yacho? Maonero andakazviita inini, kurohwa akarohwa chaizvo because makumbo anga akaita kuzvimba kudai. Kwesoku aine mawanga zvekurohwa nemuti, kwese kumashure uku kwanga kwakarohwa kune zvimadzvadzi zvimawanga izvo zvimatuzu. Saka ndofunga nekuda kwekuzoti airohwa asina kupfeka, achizotonorwa ari kunze achidikwa nemugomo wemvura, ndofunga ndo zvakazosvika pakuti zvimuuraye. Ndofunga akatonhoreswa. Zvekuti kumusoro kwese kwaakata kuti handina kumborohwa nemuti asi mbama, nekuti kwairatidzawo muno munhu zvichotarisa umwe makarumira nembama idzosisi. Asi mazonzwa mwana achitaura kuti ndamurovera kutanga kuti agumbo panze gumbo mumba. Imimi sekuziva kwenyu muroora gogo, tingati here shuwa munhu akanga akuti agumbo gumbo panze, uyezve nezita rakataurwa kunzi ari kudanana nhingi, munhu wacho munharaunda imimi munomuziva ari munhu akaita sei? Munhu ndinomuziva, watonamata wese, anotova anga atori musondosi wake pamasowe ipapo. Asi kuti ndizoti ndize kuti waiita zviri kutaurwa izvozvi handizviziva, handina kumbozviziva kana kuzviona pa, kutongozwa ari kutaura kudaro. Asi makati asamuroora wenyu machibva kuuya kusvika muzuva raazotisiya, akanga ari munhu here wekuti tingati asiwo nzira dzake kufamba kwaita ndaisa kunzwisisa inini saamwene wake? Ipapo handiri kunyepa hangu because kugarisana kwawaiita ikoko wachinesana zvaitosatoratidza kuti kana inini kutsika panapa ndanga ndisinganyanyi kutsika panapa, ndanga ndisinganyanyi kutsika pano ba, because zvanga pasina kundatidzika kunyatsoita pikicha yakanaka ba, yekuti atowaziwa kuti ndewamwene kana kuti zvakamira sei. Waitoti dzimwe nguva wakanga wari kunesana kudaro so anenge akutoti akutoblema inini mai wacho. Saka inini zvekuti ndainyatsotsika panapa kana kuti nditi nditaita gumbo kunze gumbo mba handiri kunyepa, because aindozvigarira kumba kwake, mvura yake anayo pano, gadheni rake riri pano, kunyanya kusangana kuri kuenda kumameetings kana kumisangano. Zvekuti ndainyanya kuuya panapa handaisanyanya kuuya pano, nekutoti pamwe ndiri kutodarikawo zvangu kuenda kuchechi. Tizvozvo. Takatarisa ukama wemukwasha nekwaakanoroora, ndanzwa muchitaura kuti aitotukana nana Tezvara. Zvakanga zvakamira sei paukama hwavo ivo mukwasha navatezvara? Mukwasha navatezvara kuroora kwaakaita, kutorana kwaakaita nemudzimai wake, aigara nambuya wake. Mai wake vanonzi wakashaka ari mudiki kubva asara achichengetwa nambuya kusvikira akure zvekuti wazotorani. Anga asikazivi kumba kwababa wake, akazotoziva kuti kumba kwababa wake atopana akutoburikidza nekundonzwa mumachechi umu kuti zvakamira zvakadai. Ndopakazoziva kuti kumba kwavo ndekwadzirutsva, ndopaanga akuchitanga kuenda kumba kwavo. Aingobuda achingoenda, isu tinongozwawo, ndaingozwa kuti aenda kwadzirutsva aenda kumba kwavo. Saka ndo mamiri azva zvakaita. Wakumba kwavo kwacho wakazombouya naye panapa, warowana futi wanetsana achibva angosumuka, akangonditsana pana aibva angosumuka achibva aenda kumba kwavo. Ini handina kumbozviziva. Paakazodzoka akuchitanga kudzoka waona madhezi aenda uye haateri, ndopa wakazosvikira kumba kwangu. Nana sekuru wake nehanzvadzi dzake nanambuya wake. Wasvika kumba kwangu wakabva angosvika kugara panze, ini ndotobuda ndiri koroba ndione wari panze. Tabva tamubuda vatangomhoresana tasimbisana, kubva vataura kuti iwo tauya kuti tinzwewo kuti zviri kufamba sei pano, mwana wedu muri kumuda here kana kuti
hamuchamude. Ini ndokubva ndapindura kuti izvo muri kuuya kunondibvunza izvozvo, musi waakabva pano akambouya kunonditaura kuti maita nezvatanisana ndaakuenda kumba. Izvo maakuuya kunditaura izvozvi. Kumba kwacho kwaakasimukira masvika here, mamusha here murume wacho. Wachibva wamboti pano ndipamadotsa, ndimadotsa wese. Saka takangona kuti tisvikire kuno. Ndikati aiwazve mungangosvikire kuno asi ini handina nyaya kana statement yekuti zvinhu zvakafamba sei. Iye murona ndobva azopinda kuti aiwa mama tati tikasvikira kuno kumotiperekedza. Ndokubva ndati pakanaka. Ndokubva ndasimuka nawo kubva tauya chibva tasvika arogadzira bhasikoro rakapo. Kubva tangogarawo ipapa patumibvuri apo. Wana hanza dzake dzigarawo pamitanda yanga iripo. Ndokubva ndangoti nini ndaona wana mbuya vari kuuya wachitiwo tauya kuti tinzwe kuti zvakamira sei, takaona mwana auya kumba. Ndikutaura iye mukomana. Kubva apindura kuti alright zvakanaka, ngavataure havo tinzwe nyaya yavo. Ndokubva watanga kutaura hanzvadzi dzacho kuti isusu tauya kuti tinzwe mwana wedu uchiri kumuda here kana kuti zviri kufamba sei, unongomurova achingouya, uchingomurova achingouya. Zvikanzi ndiye anosanangura rezvaari kuroverwa. Ndokubva totanga kutovapopotera paya kutotaura dzu. Anobva ati zvakati, haabatsiriki, haachengeteki, chinyi, anoda kundisira pamwe mishonga, zvakawanda zvaakutaurika paya. Vakutopindurana paya nanasekuru waya. Vanasekuru waya vakatoona kuti shuwa iyi huni nyoro iyi haipfutiba. Dzamara wakazongoti zvakanaka isusu taakudini taakuenda. Mbuya wacho ndokubva wati iwo ndine huku yangu iri panapa, ndikuda huku yangu. Zvikanzi huku yenyu iripo, batirwai kana upiwa matoki aripo. Kubva haana kubata. Zvikanzi unouya achitora huku yake. Zvikanzi ndakakupai bhegi rangu resimendi, ndikuda simendi yangu. Zvikanzi simendi yenyu iriko, ndakatotenga iri kuSt Mary's uko, munoenda kotora. Wabva wandotaudzana. Dzamara wana mbuya yavona kuti zviri pano hazvidini, hazvikundiki. Wabva wangosimuka. Ini handina kumbodaira kana wedya kana. Ndokubva wandoti zvakanaka. Mbuya wacho akutopopotawo kuti inini mwana wangu ari pachikoro, wakabvisa mwana wangu pachikoro kudii. Manje kana wakajaira kuramba wakadzi wangu uchatomutora chete, wangu unotogara naye. Wachibva wangobuda, wachibva wangoenda wari kupopota. Saka kugara kwacho kanga kwagara kuchitita zvikundonesana. Achitomboenda, aitombodzingwa, achitomboenda nekubasa kuHarare. Achizomena zvaizondotaurira nhasi wemurume nemukadzi, achizoona adzoka. Achiuya, achizoendazve, wadzinganazve. Ndokubva azouya futi. Akaenda muri muna Oktoba. Kubva azouya chikoro chakuda kunovhurwa last year May, taakuda kunovhura chikoro. Murume ndiye akatanga kuuya nemwana. Akanga asiya kamukomana kandatara kegrade 1 akanga aenda nako kubasa. Saka iye anenge akateera ikoko murume wakutanga zvekudini kuirirana. Ndokubva murume adzoka nemwana chikoro chakuda kuvhurwa. Chichingoti vhurwei kunge 2-3 days takaona mukadzi asvikawo auyawo nemwana nekadiki kaya. Tikati Mwari madini zvanaka zvewani wadini wakuirirana. Achitosvika nekumba kwanguko ndichitobvira kutonyesa kumutowo wazviti hako makiki wadzoka. Musha wako musha wako, munochengeta mwana wapwere. Zvakanaka kubva kwakugara. Zvizhinji zvacho zvimwe zvaiitika ndinenge ndisingazvizivi sezvo mazwa ndiri kutaura kuti kuno kunhanga handinyanyi kuuya ba. Zvimwe zvinenge zviri zvavo vari wairi. Kana ipapa kuti zvozvukira kuti wazodai so kwakwa kuzondongonzwa kuti zviri mberi hoyai muno zvase, asi tatofunga kuti vanhu vari kuitira. Chikoro vaiti wasiisa mwana wangu chikoro akanga ari pagwaro ripi kana muchiri kuyeuka? Ipapo kakari ECDB. Aiwa, mudzimai wacho pavaiti ivo aiti anga ari akuenda form 3. Ndopa wakabva watorana. Vana tezvara iko zvino ndanzwa muchiti mime makanga musinganyatsojikidzane, mukwasha kanga asinganyatsojikidzane nekwakarorera.
nyaya yaitika nemusi wechipiri makakwanisa here kuzoenda kunoti aiwa tisu takanga tine mwana izvi ndo zvazoitika tine urombo uye mhinduro dzavo dzakanga dzakamira sei vanhu vaigara vachinetsana zuva nezuva? Wakatumawo munhu wekutuma ikoko kunotaura kuti izvi ndo zvaitika nemutete. Zvikanzi mbuya wacho wataura kuti ini ndakangochengeta ndiri mbuya asi kumba kwavo ndekwadzirutsva. Munhu watatu atuma achibva adirectwa achibva angosvikirawo nekwasabhuku akaona wakamuti enda nepasabhuku wakusvitse kumba kwavo ndokubva asvika achiti ndakaona kuna anambuya wairi nomumwe baba munini wacho ndokubva andowasumawo nyaya yacho ndokubva zvanzi tazvinzwa isusu tichaenda kwambuya wacho tonogara pasina mbuya wacho. Ati ndakapiwa foni kunzi taura nevari kuHarare hanzvadzi dzacho kwanzi icho ndataura navo vachibva vati soko tanga tatoona haro tarinzwa saka taakutounganidza kugadza mari kuti tiuye newekwanyabanga kwacho kwambuya wacho. Kana tauya tichachikudaidzai kuti muuye, mauya ndimi muchagochita kuti chiuyai kumba. Mutete tangunzwa tauona hedu ndewemheri asi muchauya futi motiti huyai kumba. Saka isusu takatotarisira kuti pamwe nhasi ndo pavari kuuya asi tazonzwa kuti wakati tichatokudaidzai imimi wekwamadosa mouya kumba mozotitaura kuti titsvike pano kuti zviri kuti mizi mebhu vari kuda kuti mutange mauya mutipe pfuma here kana kuti chii hatisi kuziva kuti nhaurwa yacho yakamira sei. Asi mukomana akanga akambobviswa wake pashoma kuratidza kuti ndini ndine mwana kono. Zvamuri kunzwa ndikutaura kuti aisaona kuti kune vanhu mbuya wacho ati hanzi mbuya wacho akataurira watakatuma kuti inini madosa akanditaura kuti handibvisi mari yangu kana senti rekukupa ndichabvisa kwatezvara wangu kwadzirutsva ndokandichabvisa ka1 hakuna chiri koko. Pane mamwe mazuva vakambonesana mukadzi achibva aenda kuti ainawo akazombotsvagawo akatuma ne$5 chaiyo takanzwa kuti hanzi akaenda ne$5 chaiyo akatumwayo kuna mbuya wacho saka hakuna chiri kuba. Saka mama pane vamwe here veukama vaimboedza kugadzirisa madzibaba kuti aiwa ona zvawakuita munhu wechidzimai harowe gwaro rakanaka rekugara nemhuri yako ndeririri. Mukomana uyo aisadzorika hamenewo shamwari dzake asi isusu pano kubva inini mai wacho kana munin'ina wacho aitaura kuti inini dzangu ndinopedza ndega hapana chamunonditaurira kana kuti dzangu ndinopedza ndega saka anga asingakwanisiki. Ndiye mwana wenyu wekutanga here endi mune vana vangani mimiko? Ndine vana 6 wakomana 3 wasikana 3 saka wakuru kwaari wasikana 2 iye achizoya mashure kuchizoya munin'ina wake wakomana wairi nemusikana 1 vari kumashure kwake. Saka paanenge achiti dzangu ndodzipedza nedza zvichida anenge achiedza kuti inini ndini baba pamusha. Ende ndo zvaaitoita zvacho kuti ndini baba. Saka hanzvadzi dzacho dzakambokwanisawo here kana kuti vanoudza vana sekuru kudzinza kwavaberekwa kuti aiwa ndo zviri kuitika kuno kukumba kuona kuti vogadziriswa sei kuti isazosvike pachidanho chatasvika naso. Apa waingotaurawo kana wambouyawo wachingotaurawo kuti handizvoba zvinoitwa munofanirawo kuigara zvakanaka. Zvondikukudzai kuti andira kuti inini dzangu ndinopedza ndega handina anondi control ba. Tozoti mubhuku mamugere munomo mune vamwe vanhu vakuru vatinoti kana madzimambo kana masabhuku chaiwo ari pedyo nesu. Makamboendera mukati aiwa inini mwana uyu ndashaya kuti ndoita sei nezvaanenge achindiitira pamba. Panyaya yamuri kutaurayo iye ndiye angatori sabhuku bhuku rineri nderedu saka pane zvakazongoitikawo nachifa anga aripo bhuku ndokubva ratorwa bva rapiwawo vamwe vanhu saka hapana aimbokwanisa kumukondora because ndiye aiti ndiye angari sabhuku wacho waripo wacho wakatozopinda zvekuti so hapana kuwirirana ba because wakatora bhuku redu. Okay, takatarisa mama imimi sekuziva kwamunoita mwana wenyu toziva kuti nyakubereka ndiye anoziva kuti mwana wangu akasimbira apa mwana wangu izvi haazvikwanise. Tingati here mwana mukomana pazoitika mhosva iyi
akanga aine kutora kwaakanga aita zvinodhaka muchitarisa mwana wenyu imimi akanga ari mwana wenyu wamunoziva here kana kuti akanga akapoterwa nehwahwa? Pandakauya tauya nezvaitika izvi takaona ari munhu anga ari soba ari kubvira kutaura. Kana pakauya munin'ina wacho kuzonditi uyai mundoona chitambuza kuti akadhakwa zvikanzi ari soba, kuti akanga ambomwa hake, kuti pamwe anga ambomwa tushoma but anga asina kudhakwa, anga ari munhu atori soba. Asi pavaimborwa pamwe pese apa munhu kuti aitorake wawa ya pamwe pacho anenge ambomwa pamwe wachibvira ndotangana pasina kumbomwiwa, pamwe wambomwa zvotangana. Kurudziro yamungade kupa toziva kuti iko zvino mhirizhonga dzawanda mudzimba. Chiri kunyanya kukonzeresa mhirizhonga inyaya idzodzi dzekufungidzirana kuti unenge uri kuita gumbo mumba gumbo panze, zvichida murume kana kuti mukadzi. Kurudziro yamungade kupa vana vechidiki kunyanya ndiye kuti kudii? Inini kuvana vechidiki kurudziro yandinovapa ndeyekuti wari mudzimba mavo kudai wakanga wari kuona mumba musikugarisika zvakanaka ba, zviri nani kuti uende hako kumba kwako uchisiya, nekuti unogona kundofa saizvozvo zvatikuita izvi wobva washaya kuti chawazofira chii. Nekuti kunyange isusu vanhu vakuru kuti tingati mwana shingirira imba yako, wana wanotambudzika, zviri kusvitsa pakaipa mazuva ano. Saka zvitonani kuti mwana kana uri mumba nemurume wako kana nemukadzi wako garisanai zvakanaka. Kana uri kuona zvisi kutoita ba, zviri nani kuti usiye munhu uchienda, kana uri murume bvira kuti enda kumba kwenyu mukadzi anonochengeteka ari kumba kwake pane kuzosvika pakuurayana kudai so. Tozoti kana vanhu vaurayana gogo pachivanhu panofanira kuitwa zvatinoti kana kuti kuchenesa mhuri, kuitira kuti ngozi iya inenge yapinda mumusha ishaye kuti yogara papi. Semhuri iko zvino tinoziva kuti muri pakuchema, pachaitwa here urongwa ihoyo muchinge mataurana natezvara venyu kuti chii chavanoda kuti chiitwe kuri pamusha iyi? Ndizvozvo panofanira kutotaurirana, nekuti hawatoregedzika kutaura kuti tiri kuda kubhadharwa mwana wedu afa. Saka panofanira kuita kutaurana, asi chiri kunesa ndechekuti anenge akuda kubhadhara mhosva yacho ndiani, uyo asiyira dambudziko resei. Apa anga asina kana mombe chake, tumbuzi twake twanato nematoki yake netugu nenguro yake iri mudanga. Saka uyo ari kuda kuti atakure mitoro yese, iwe waitaurirwa nevamwe uchiramba kunzwa uchiti dzangu ndinopedza ndega. Saka chidzipedza zvetione kuti unopedza iri kubhadhara mhosva dzako dzawaitedzi. Gogo, rubatsiro rwamungade kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei naro takatarisana nenyaya iyo yekuti vana hapana achakwanisa kuti azokwanisa kuvaendesa kuchikoro, zvichida mhuri inogona kumira asi inozosvikawo pakuremerwa nekuda kwokuti mumwe nemumwe anenge aine mhuri yake. Rubatsiro rwamungade imimi ndanzofuti muchiti mukutoita zvekuti mutsvage mapiritsi ekuti mukwanisewo kuita se kuti upenyu hwenyu ende mberi. Rubatsiro rwamunganyatsode kune vari kukuona izvezvi nderwekuti kudii? Inini dai zvaikwanisika hazvo ndaida kubatsirwa kuchengeta vana ava kuchikoro, nyangwe chekupfeka chaicho, nyangwe chikafu handina zvandinokwanisa. Mabhlanketi chaiwo ekufuka zvakatondiomera. Zvomatonza ndotati kuti kana nyangwe inini ndikutoita zvekutambudzikawo kuti nditsvage tumapirisi tokuti ndione kurara, pamwe pacho ndinotomboita kulimita ndega usiri mutemo bane kunge ndisina nekushayiwa. Tozokuti vanhu vanenge vaine urwere hweBP kana shuga vane zvinhu zvavanoti aiwa izvi ndinoda kudya asi pamwe pacho panenge pasina. Imimi gogo zvamunokwanisa kuti izvi dai mhuri yeZimbabwe madibatsirawo nezvizvi kuti upenyu hwangu ende mberi ndezvipi? Chandinotonyanya kuti pakurwara kwandinoita chikafu chandinotokurudzirwa kuti ndidye mafuta, ndinofanira kunzi ndidye tablespoon chaiyo yemafuta, asi sadza zvaro netumwewo twakangoita mazaiti ngangoti huku sezvinezvi hakuna kana huku iri kutotsa, nekuti hakuna chikafu chekuti dzinombononga. Unonombokurudzirwa kudya kazai kakabhoiliswa netukandodaro zvakaita kana tumazepe unonzi idya as much as you can. Asi zvimwe izvi zvakutongoitawo zvekuto
kulimitikawo zvega nekuda kwekutoshaiwa. Saka takachasana nevana matimimi kunodiwa mbatya nekutiwo mukwanise kana kuwana mari yekuti mutange project yekuti mukwanise zvenyu kuchengetana nevazukuru venyu. Chokwadi ichocho. Makatarisa panyaya dzemaproject ndechipi kana kuti ndepi project yamukati aiwa iyi inini ndinokwanisawo kuita nezera randiri? Ya nezera randiri iri huku ndingangote but kuzonyatsa kuzikwanisa kuzimaneja zvikunyatso izvozvi ndine negumbo risiri kumbokwanisa zviba kuti ndiite sei, kana kugarden chaiko handichambokuzivi kusvika kugarden kuti ndione kuti kwakamira sei nekudawo kwegumbo. Saka zvemaprojects chaiwo handinaye handingabvire kuti kumagarden kwacho mvura hatisisina yekudiridza. Village rese tine garden ratakaiswa nemaGerman agro aya. Saka nemvura yacho kudiridza chaiyo hakusisina, kudiridza nemadhaka chaiyo, zvekuti hamene kuti paine vanotombokwanisa kuti wanga tichererewo mvura ere vachitisirawo masola aya ekuti vanhu vaone kudiridza. Pamwewo wandinawo tuhapwere twandinato tukatokwanisawo kunodiridza kuti tionewo zvekuti tirarame tichidya zvingabatsiri. Aiwa, maita basa gogo. Zvinovimba kuti chikumbiro chamapa kuti muri kudawo kuti vazukuru venyu vaende mberi nechikoro. Muri kudawo zvakare kuti vanokwanisa kukubatsiraiwo zvichida nechikafu, mablankets nezvimwe zvipfeko zvenyu pamwe chete nemapiritsi. Vanokwanisa kukubatai panhamba dzipi? Nhamba dzangu dzinoti 0775 372 436 ndidzo nhamba dzangu dzefoni. Diana Madotsa. Mama ndokumbira kuti mungodzokorudza zvichida mumwe anogona kunge apotsana neimwe chete. 0775 372 436 Diana Madotsa ndozita rangu. Aiwa, maita basa mama, tinotenda nekutipawo maziviro amunoita panyaya ishi. Tinotenda nemiwo mauya kuti muzotishanyirawo kubva kuri kwakadaro. Nevodai Mwari atibatsirawo wakazotirangarirawo mukubatsira uku. Vandakagara navo pano nditete vemhuri patiri pano. Rega tinzwewo kuti satete vakambogara pasi here namadzibaba fari kuti vanzwisise kana kuti vanyatsonzwisisa kuti chiri kunetsa mumba mavo chi. Naitete ndanzwa kuti ndimi tete vahombe mumhuri munomu. Mukanditsanangurirawo kuti muzukuru wenyu chakakutsanangurirai kana kuti makamboyo here pamba pake mobvunza kuti ndiri kunzwa kuti uri kunetsa nemudzimai wako, chii chiri kunyatsonetsa pamba pana? Panapa taisasvika banotaita hatitonge ngemadzitetemba. Saka ndaiwirana naye iyanzvadzi yangu yakafa. Zvototi ndine minda yangu yandakandapiwa pawakatondinyima, asi but ndautotema neshungu. Seminda yandakapiwa nababa wangu inini. Saka musi wedziwo uyu ndipo ndakatomuka kuma 12 nguva idzo wakatangana handiziziba. Saka ndakangonzwa noise, ndakamira padoo, bva ndangovhura dhoo rangu, bva ndanzwa mipondo 3 yakarowa, bva ndachimuka kune murooro wangu iye, bva ndaenda kumba kwavo ndikati mukai uku hakuna wamira zvakanaka. Ndakanozwa kuti he, bva ndoti zi, bva ndaenda. Murooro ane gumba akati handisi kugona kudzika pamubhedhi chopu ba, handigoni ba, endaiwa natete. Tikati aiwa isusu wakati hanzi handidini hatitongi nawana tete ba, imi maiguru mokai mutoende. Saka yanzvadzi yangu, mwana yanzvadzi ende yakanga auya, aibva adzoka. Ndati pamurooro apa aibva asvikawo nemunhu akarara apa haana kumbopfeka hana chinyi ba. Uya aibva adzoka akati tete ndaimomutse mama uko auye. Azvaita kuti ndisvike, asi munhu akangorara hana hembe hana chinyi. Saka kuti ndisvike ndatadza kudini kuti ndisvike. Patadzoka futi nemurooro wangu mweko wodini komutsa mai guru master. Bauya akagara munzira kangwana katatu kuti asvike kunoku, ende unenge akatotora 30 minutes kuti asvike kunoku negumbo rake. Baadini mai guru master akati ona tete hambai musasungire chigumbu chekare. Tikati aiwa waita hatitongi nawana tete. Saka hatiziba tikaenda tingogona kudzingwa, batangogara nemurooro wangu uyo. Kugara kusvika hanzvadzi yangu iyo abva atuma kamwe kamusikana kwanzi enda upiwe blanket ndifuke, ndofunga anga utonhoro. Wakutomuchengeta kuti uyu anogona kudini kutiza.
vataendesa bhurangeti. Ndikati maini mataona handimurunzwa kuti kwai kunze munhu afa. Saka muroora wangu anga kuti munhu afi ngekunirwa. Ndikati maini ndakazviona pakawanda munhu atofa nguva yekunzi munhu akanyarara yatora nguva hombe. Saka munhu ungotofa uyu ukakazodirwa futi mvura asina kupfeka. Saka isu bva tandoramba kuuya, vatakura nemwana wake musikana akaenda akabva atorwa nemapurisa kuti adzidziswe kuwelfare. Vatakura mwana waibva waendawo. Hanzvadzi yangu namaigurumasta wapo wakazouya wachipinda umu, waibva wasvika watakura wamuisa pafuro chaipo apo. Vakwanzi namaigurumasta zvomamuisa pafuro chaipo chaipo apa zvingobatsira here, haasi kutonhorwa here, ngadini ngatimuise pamubhedhi. Waibva wamuisa pamubhedhi waibva wachitanga kudini nawo. Pandagara tapedza batagara isu uko. Pandabva panapa ndaenda kumunin'ina wangu ari pamashopa amakwidzira wasikanawo, takatamuisa call back. Saka takatondoti vanhu vemafoni edu hana mari. Saka ndipo takabva tatiregai tidini tiuyu ndikwire kuma4 pakapfuura bhazi reusiku. Bva ndaenda bva ndatakura kuti yeyo kuti ndizvo zvaitika kumba uko. Bvawapfeka vatandoya kunoko, vatagara mumba memuroora edu motikudziya moto. Ndipo tabva tadini, tabva maiguru aibva wafona warofunga kuti uya chiruko zvikanzi hanzi uyai kunoko. Munin'ina wangu abva tati pamaiguru apo. Saka tiri pamaiguru tiri udini tati kuuya vatandoya vatasvika toona munhu akatizi iye mufumura yanga arimo akangomira. Aibva atanga kuvhura madziso ake kudai so ava nemadziso asovhurika ba. Aibva aenda kumagumbuko, aibva abata iye anga kuti munhu kudini kufenda. Ndipo anga zvoti akaziva kuti munhu afa pamwe akatotiza nguva dzechidzedzo. Saka ndipo akabva adaiwa vachitanga kuti munhu kufa kako. Aibva arongedza mapasipoti ake ese nekabanga kake bvaisa paimotiki muhomo. Ndipo akabva ati tore chimbo yake semunhu anga ainamata. Saka akafunga kuti tichabhaizika titi munhu ari kuendepi kukireki. Ndipo ndakati sekuru teerai munhu sekuru. Tata tipo nemusikana uyu bva ndondofa tandomira. Waibva watera udaro. Waibva wadini? Waibva wasvika ari pakireki. Maigumesa bva afona ona here munhu zvikanzi ehundi. Tubva uti kwanzi ehundi. Nguva shoma tinzo kuti munhu aburisa banga uyai. Vanhu kwakumhanya kuenda nekwati kutsvaga tambo. Saka yanga akabata dombo bva akandira sekuru aibva akotama vhara mutema apa. Adaro izvezvo anga banga ranga raibva hanzi bva ndamurowa nemuti ndo zvakazoita kuti amukurire. Bva adonha pasi bva ashimutsikira vanhu vaibva vachiendawo rundomhanya. Ini bva ndaenda komutsa umwe mukadzi padzasa vatapotanga apa tisvika ati kuuya apa zvikanzi uyai kunoko. Tauya kunoko bva tasvika umbamo. Tikati muda kusiyirawo nyaya dzenyu. Isu tiri mashirikadzi pano, murooro wangu yeshirikadzi ndiri shirikadzi. Hanzvadzi yedu inozvigona here yega mwana hanzvadzi yesu. Eone. Tabva tagara. Vanhu vaibva vachingotanga kuungana. Waungana vanhu vaya. Vatadini. Watashindo. Vamwe vabva vandotarisawo ini ndikati handitarisiba. Ndipo takabva tadini. Vatandopedza hedu nyaya dzedu vanhu vaibva vangouya. Asi muzukuru wenyu uyu mukadzi wakanga ari kutanga here kugara naye? Musataure izvozvo musangoti bvunzirwa wakatowanda kana vana vari musango wakatowanda uyaenda. Saka inini hangu ndasikagari kunoko ndaigara kubasa. Ndaingoti ndikauyawo ndingonzwa ndizvo zvaitika. Manzwa imimi muponda mitatu chirova kufunga kwenyu sevanhu vagara vanonetsana makafunga kuti kudii? Takandofunga kuti ibasa rawo. But ini zvaishaita kuti ndisvike panapa. Saka ndakaenda uko. Ngoti kana mapurisa ndakabvunza kuti kunoenda kumutsaoneko ndakaita ndakashaisha. Zvikanzi aiwa makanunudza makatogona. Ndikati ndini ndiri munhu wemapurisa ndakusha kuti pamwe izvo ndamava kunditora statement. Pamwe mushandidawo nyanga dheni nedhei kumawitness nandioni mari yekufambisa. Zvikanzi aiwa makatogona makatonunudza. Tinoziva kuti munhu kana asisina murume zvinodiwa zvinenge zvawanda pamba. Imimi mama chamukade kukumbira kumhuri yeZimbabwe tata sana zvichida vana vasiyo vatanzoti asiya vana vaviri kana imimi chamukade kubatsirwa nacho nemhuri yeZimbabwe yakutarisa izvezvi chii? Kuwana wemusungwa rika kuti
kuvana vemusungwa vasiyiwawo kuti chii chamungafunge kuti iko zvino vasisina vabereki vese mai vashaya baba vaenda zvakare kujeri chamungafunga kuti vangade kubatsirwa nacho chii? Zvipfeko izvozvo, chikafu nemabhurangeti ekufuga. Inini wacho ndaiti dai wakagona kundibatsirawo kana nemari yekufambisa ndikaziva uko anenge ari ndinoenda ndichimuona ndichimupawo kana chikafu. Muri kuzvinzwira muri Zimbabwe tete vari kuratidza kuti vachiri vakabatikana, asi tinongoti nematambudziko ekunyaya kana kuti kumhuri yasiwa kuti aiwa Mwari ndiye anoziva. Tinongovimbawo kuti vari kuona iko zvino manzwa kuchema kwatete kuti aiwa isu semhuri chatiri kunyanyoshuvirira ndechekuti dai vari kutiona vakwanisawo kutipa chikafu kana kuti mablankets kubatsirawo mbuya pamapiritsi avataura kuti vanoda vakwanisawo kuendesa upenyu hwavo mberi. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe pataura nemhuri kuti aiwa chitiko ichi chiri kutotinzwisawo kutya. Tine kutya isusu semhuri kuti chii chazosvika pakupinda mwana wedu kuti asvike pakutiparira mhosva mumusha. Asi chikumbiro chavaita ndechekuti mhuri iyi kana kuti murume uyu nemudzimai wake pane zvese zvavaita vasiya vana vaviri avo vanoda kuenda kuchikoro, ane 5 years pamwe chete neane 3 years. Vavanoti ivo semhuri zvinogona kuita sezviri nyore kuti vachakwanisa kuchengeta mhuri, asi vanoda rubatsiro rwenyu mhuri yeZimbabwe. Nhamba dzamai vemukomana ndidzo dziri kubuda paskrini kuti avo vanoda kuvabatsira zvichida nezvipfeko, mablankets pamwe chete nechikafu sezvataura. Vakati ivo ishirikadzi vanodawo mapiritsi eBP kuti vakwanisike kurarama upenyu hunoenda mberi. Tiri pano paZim News, toda kutenda Zim News crew nevamwe vese vanosubscribe tichiti chisarai.